vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma Nashe ndiri murume uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Handisati ndaroora uye zvekare handina mwana. Hakusi kunzi handisi kusangana nevakadzi vekuti ndinokwanisa kuroora, kwete, asi zvinoitika ndezvekudai so: apo pandinenge ndava nemukadzi wandinenge ndava kufambidzana naye anotanga kurota, anenge orota hope achirwiswa noumwe mukadzi, uyo mukadzi anobuda mumvura. Zvino anoti mukadzi uyu kana atanga kumurota, ndinobva ndatoziva kutoti ndokutopera kwazvo, nekuti hazvizogumiri kuhope chete, anenge ava kutorwiswa zvekare even in real life. Izvo zvinozokonzeresa maproblems akasiyana siyana kwaari mukadzi iyeye wandinenge ndava kudanana naye, kana kuri kunzi ndikaramba ndichingofambidzana naye mukadzi wacho iyeye, like umwe mukadzi uyo wandainge ndichifambidzana naye akazotosvika pakutoita kensa. Zvinova zviri zvinhu zvakandirwadza kuti shuwa munhu ainge atongoriwo bho pandakatanga kufambidzana naye kwava kutongotanga kutongorwara just like that. Uye zvekare akatomurota mukadzi uyu, hanzi akabuda mumvura, ainge akabata ndiro yaainge akabata, akabva ati saka iwewe waramba uchida kungodanana nemurume wangu ka. Zvino kana wafunga kuramba uchingodanana nemurume wangu, tinofanira kutoti tinge tichitodya tose pamwe chete. Saka akabva ati uya tidye makonye awa tiri pamwe chete. Ndokubva vachizotanga kudya. Iye anoti akati adya makonye aya kuhope, ndipo paakabva achizoona makonye awa ava kumufamba-famba mumuviri wake wose, achizonosvika pakunofa ariko kuhope ikoko. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda dzainge dzingoriwo hope, asi mukoma Nashe akabva achizototanga kutorwara, achienda kuchipatara akabva anzi aifanira kuti ange achizoitwa matest ekensa. Ndokubva achitonzi ainge aine kensa zvechokwadi, akabva afa mukadzi uya wandainge ndichifambidzana naye. So problem yangu yakatangira papi? Inini I think kuti apa ndipo pakatangirawo problem yangu. Mukoma Nashe apo pandainge ndichiri form 4 ndipo pandakanhongawo rimwe magazini iri mukoma rainge riri repon. So ndakabva ndachizouya naro kumba ndichibva kuchikoro, ndokubva ndachizoriviga muspare bedroom mangu. Ndaiwanzo kuti paya vanhu kana varara ndobva ndachizoritora, ndobva ndatanga kuona hangu apa spare bedroom yangu inge isina lock ende yaishandiswa sort of like a storeroom. Umwe noumwe anenge aine chaanenge achida muroom mangu aingouya obva apinda. So ndaiwanzo kuzviita kana pamba pasina vanhu, ndobva ndatora table ndobva ndanobloka padoor, kana kuti ndaiti paya kana vanhu vose varara ndobva ndachizotanga kuverenga magazini riya rinenge riine mifananidzo yevakadzi vanenge vakashama, uye zvekare rinenge riine mapictures evanhu vanenge vachisika bonde, izvo zvandainge ndichifarira kwazvo. Ndobva ndatanga kuzvibatsira. Saka mumagazini umu mainge muine umwe mukadzi wechirungu uyo wandinoona sekunge ndiye anozotanga kurotewa nevakadzi avo vandinenge ndichifambidzana navo, because vanoti mukadzi uyu anenge ari murungu. Saka ndiye wandaiwanzo kufarira iye. Ndaiti kunyangwe ndakatarisa mamwe mapictures evamwe vakadzi, asi ndaizogumisidzira paari each and every time. Ndaitoti ndike ndichitopedzera paari. Zvinova zviri zvinhu zvainge zvichindinakidza kwazvo. So mukoma Nashe ndo zvandaiita izvozvo pandainge ndichiriwo mukomana wechidiki, asi ndakazoti ndava kutanga kudheita, ndaitoti kunyangwe ndikanzi ndinenge ndiine mukadzi uyo wandinenge ndiinaye, ndaizotomutaimira paya pandinenge ndaona kuti arara, iniwo ndobva ndachizomuka paya, ndobva ndachizotanga hangu kuzvibatsira zvinyoronyoro. Mukoma Nashe zvinova zviri zvinhu zvekuti zvaizotondishamisawo kuti ingawani zvandanakidzwa naye munhu uyu, ko why is it
ndiri kungoramba ndichingozvibatsira like this ndiri ndega, asi zviri izvo zvinhu zvinondinakidza kutodarika munhukadzi, kuzonosvika ndichizonopindawo kuma 40 something years handina mwana, handina mukadzi. Shungu nditori nadzo dzekuti dai zvikaitawo, asi mukoma zviri kuramba nekuda kwekuti ndinoti kana ndiine munhu wandinenge ndichifambidzana naye anotanga kureceive ma spiritual attacks. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma Nashe, mabhenya akazouraya mwana wangu vainge vasingazivi kuti ndipo painge paine urombwa hwangu. Izvo zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvachizondikanganisirawo chiraramo changu. Kusvika pari nhasi mukoma ndiri kutozama kuti ndinge ndichidzifambirawo nyaya dzacho, asi nyaya iripo ndiye kuti mwana wangu uyu akatochekereswa uye zvekare mapatsi ake akatoshandiswawo neimwe n'anga iyo itori nemukurumbira. Zvino pakazoita kakurwidzana spiritually kema powers, n'anga yangu ichirwidzana nen'anga yacho iyoyo ine mukurumbira, asi yangu n'anga yakabva yachizokundwa pamasimba. So right now ndiri kunzi ndiri kufanira kuti ndige ndichishandisa umwe mwana wangu mukurombwa. Zvinova zviri zvinhu zvekuti ndainge ndisitomborina kana kutombotarisira kuti ndo zvichazoitika, nekuti ipapo ndakanzi aiwa kuromba uchekeresa kamwe nen'anga yacho iyoyo. Zvino nyaya iripo ndeyekuti ndiri kunzi pari kudiwa zvekare kuti ndinge ndichizochekeresa umwe mwana wangu wenumber 2. Zvino kana ndikachekeresa umwe mwana wangu wenumber 2 zvichazovei nhai mukoma Nashe? Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nyaya yacho mukoma iyo yakarebesa kwazvo kuti ndinge ndichizotanga kuti 1 kukurondedzerai kuti ndakaromba sei ndikazoita sei. It is a very long story. Pare zvino hangu ndiri kungotsvakawo kana kuine n'anga inopota ichienda kunosimbisiwa kuZambia, nekuti yangu n'anga yainge ichienda kuMozambique. Saka ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka n'anga inokwanisa kundibatsira iyo inopota ichienda kunosimbisiwa, kungava kuri kuZambia kana kuti kunyika dzimwe dzekuWestern Africa. Hanzi ndivo vanokwanisa kundibatsira vanhu vakadaro kuti ndinge ndichikwanisa kuzogadzirisa pose apo pakakanganisika, pamhiko dzangu pose pakakanganisika. Ndobva ndachizotanga zvekare kuti 1 kuchitsvaka kuti ndochekeresa ani, asi ndanga ndisiri kuda kuti ndinge ndichichekeresa ari mwana wangu zvekare. When you post my story, please tell me. I will be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Baba vangu vakarovesa umwe murume nemheni uyo ainge ava kuramba kuvakweretesa mombe dzekurimisa. So baba vangu ivo vainge vachishanda pane imwe maini kukwekwe uko, ndokubva vachizokuvara pabasa. Saka murume uyu wacho wavakazorovesa nemheni, iye ndiye ainge ari supervisor wavo. Saka vainge vagara vaine magaraji naye because ivo vaiti kubasa ikoko iye aizviona sekunge maini yacho yainge iri yake, uye zvekare vainge vachifungidzira kuti zvimwe kuda murume uyu ndiye ainge akavarovesa nemheni. So baba vangu mushure mekunge vadzingwa basa paya, ndokubva
vachizonzi vainge vachazopiwa mari sezvo vainge vakakuvarira pabasa, but mari yacho haina kuuya. Takazokura tava kutambudzika mukoma. Apa murume iyeye aiti kana akatenga mudziyo waanenge atenga, baba vangu vaibva vatanga kupopota vachiti nekuda kwekuti akandidzingisa basa ndokusaka atenga mudziyo uyu. Kunyange akatenga kana zvipfuwo zvake, baba vaiti ari kushandisa simba rangu uye zvekare ari kushandisa ziya rangu. Vake vana vachidya vachiguta, ini vangu vachishushikana vachishupika uye zvekare vachifa nenzara. So baba vakabva vachizoenda kun'anga. Izvi takazotozvizivawo mushure mekunge tatokurawo tatovawo nemhuri dzedu. Saka mukuzonofamba tainge tichingoudzwa kuti mumusha menyu mune ngozi iyi ndiyo iri kukonzeresa kuti kana mukabata mari musakwanisa kuita zvine musoro nemari yacho iyoyo, nekuti muri kushandira ngozi. Hama dzangu, hakuna chinhu chinorwadza sekunzi uri kushandira ngozi. Zvechokwadi unenge uchishanda sezvinongoita vana vevamwewo, asi chaunenge uchibuda nacho panenge pasitomborina. Unotoona vamwe vanhu avo vanenge vachitowana mari shoma than yaunenge uchiwana iyoyo. Vanhu ivava mukomanacho vanotoita imwe mari yekuti inototyisa. So takabva tachizoti nerimwe gore taunganidza mari, because painge paina vamwe sekuru avo vakati vanoda 3000 US. Yainge iri mari yakawanda, asi dzimwe nguva kana kuri kunzi unenge uchitoda kutobatsirwa, zvinotoda kutoti unge uchitoitawo masacrifices. Takaenda kwavari sekuru vaya mushure mekunge taenda kwavari semhuri, vakabva vachizoti vainge vachida kuhaka mweya wacho wengozi unge uchizvitaurira. Vakabva vati kana ndikauyisa pamwana anenge ati kurei zvimwe kuda, munokwanisa kuzoti ari kutaura nyaya dzaanoziva, nekuti sezvo nyaya iyi yava nemakore ichingonetsa mumhuri, saka vana vatova nezvavanoziva. Muchivaona vakanyarara kudai, vanotozviziva kuti mumusha mavo mumhuri mutori nemweya wengozi. Panguva yacho iyoyo umwe muroora wangu iye ainge aine kamwana kake kacheche kainge kasati katombosvika kana 1 year, ndokubva kachizogadzikwa mweya wacho iwoyo wengozi ukabva wabudikira uchitaura. Takavhunduka kuti mwana ane less than 1 year ava kutotanga kutotaura. Mukomanashi akataura akarondedzera zvose zvakaitika uye zvekare zvakazokonzeresa kuti baba vange vachizosvika pakudzingwa basa, even though vainge vakuvarira basa zvavo, asi kambani yainge ichitoda kutovabhadhara, asi vakabva vachizoita madhiri apa vachifambira futi nyaya dzekuti kambani inge ichivabhadhara. Kwava kuchizodzingwa basa paya, vakanzi tinokusungisa, nekuti vainge vachida kuba goridhe ndokubva vachizotengesewa nevamwe vavo avo vavainge vachishandidzana navo. So mukomanashi baba vangu vanonzi ivo vakabva vachizoenda kun'anga. Kwava kuda kuti murume uyu iyewo ange achidzingwa basa, asi pavakaona kuti zvainge zvaramba ndopa vakabva vachizotsvaka n'anga yakavarombesa, ikabva yachizovapa masimba ekuti vange vachikwanisa kuzogadzira mheni uye zvekare nekuzomurovesa murume uya nemheni, because mupfungwa dzavo vainge vakazviudza kuti ndiye ainge akavadzingisa basa. So mukomanashi ngozi iyo yakabva yachizoti yainge ichida mombe 36, in which mombe idzodzo hatikwanisi kana kudzikwana. N'anga iyi yakati kana kuri kunzi munenge musingakwanisi kudziwana, pari zvino dai makwanisa kuunganidza kana mombe 10 mobva mamboripa, asi takashaya mukomanashi. Tiri vanhu vekutongotiwo tinotongozvitamburirawo. Mombe 10 hakuna kana kwadzinombobva, ende zvinoitika mumhuri ndezvekuti imimi vana vanyakuuraya ndimi munenge mava kunzi munofanira kuti munge muchitsvaka mari yacho, munge muchitsvaka zvipfuwo zvacho zvinenge zvichidiwa. Saka hatina kubatana sedzinza. Ipapo vanhu pavakangozviziva kuti ngozi iyi iri kunetsa yakakonzereswa nababa vangu, vanhu vanofamba mukomanashi in secret kwava kusundidzira mweya wacho wengozi. Vanenge vachingoti ko iwewe wauya kuzonetsana nesu sei, nekuti munhu uyu agara ane vana vake, enda kune vana vake unge uchivaomesera upenyu hwavo, unge uchivashungurudza, rwarisa vana vavo, ita kuti vange vachishaya mari, ende kana upenyu hukaoma ivo vachazotsvaka zvokuita, in which it is not fair. Upenyu maomero acho awakaita totoshayawo kutoziva kuti zvino toita sei. Kunyange yekuti unge uchitenga kana mbudzi zvayo kana jongwe ratakambonzi
kana mukangokwanisa kumbofanisa kutenga jongwe moenda naro kumhuri yake mufi uyu, mobva manokumbira ruregerero, mobva mavaudza kuti muri munzira muri kuuya. Zvino mukomanashe mari yacho ndo iri kutoramba kutobatika. Haisi nyaya yekuti jongwe unenge usingakwanisi kuritenga, asi hapana kana atombori nemari kutaura kudai yekuti tinge tichibva muno muSouth Africa tichizoenda kuZimbabwe. Hapana patingazombosvika pamba pevanhu tisinawo chatinenge takabata. Mukoma, ndiyo nyaya iyo iri kundishungurudza, zvekare ndiyo secret yemumhuri. Saka zvatava kutongoita ndezvekuti anenge achikwanisawo kuenda kun'anga anoendawo kun'anga, anokwanisawo kuenda kumasowe anoenda kumasowe. Mukomanashe pamba peumwe neumwe panenge pachitoita kunge pamba pen'anga kana kuti pamba pemuprofita. Munenge muine zvigubhu nezvigubhu zvinenge zvakawanda zveminamato yakasiyana siyana. Kana uri munhu anoenda kun'anga, panenge paine mishonga yakasiyana siyana kuri kudzinga mweya uyu wengozi. Asi kana ndiri seni zvangu, shungu dzangu dzainge dziri dzekuti dai ndakwanisawo kuwana mari, kunyange zvikanzi ndichadzifambira nyaya dzacho ndiri ndega, zviri nani kuti ndige ndichidzifambira hangu ndiri ndega. Ndiyo confession iyo yandiinayo. Chandanga ndisiri kuda ndechekuti the next generation must not be cursed like the way that we are cursed currently. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kazhinji kana ukazoona mumhuri vanhu vava kuroyana uye zvekare nekutoromba chaiko, not kurombera hupfumi but protection inenge iri nyaya yakaita seiyo iyi nyaya dzengozi. Kana kuri kunzi kwenyuwo ndo zviriko kunonzi kune mweya wengozi, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Zvakangooma hazvo vedu we.